Ndakashiro nemukomana wamazai kuita mari yechisichino kana usina mumwe munhu wekuitya naye. Zvakangofana kuti une nhamo yekushaya mbhoro. Ndainge ndakadzidza with 2 degrees at 32, my own place, nice cars, 2 businesses. Aiita mari ndini. I used to spend more time ku private surgery because ndaingova nathis passion yekuda kubatsira vanhu. Ndaipota ndichizvipa off every weekend kuti nditsvage zvokuita hangu, asi most of the time ndaiswera ndiri pamba ndisina kwokuenda. This weekend ndakaswera ndakazvivharira. I then decided to work kuti ndimbonoswima mupool ndisina kupfeka since kwaipisa. But ndainge ndakangana kuti mukomana wekufamu anouya nemazai every weekend nemari yavanenge vaita ikoko. Apa foni ndainge ndakanganwa mumba. Mukomana wamazai akauya akazama kundifonera akashare ans apa ini ndainge ndakamupa makeys kuti akauya ndisipo anopinda mumba oisa mari musafe osiya aisa mazai pakitchen counter, then oenda ake ozondifonera achindoudza kuti auya nemari. Mukomana wamazai akapinda akagara pasofa achiverenga mari kuti aise musafe kwaini ndaiziya hangu. Ndaigara ndega, didn't know someone was sitting mudining room mangu. Ndakanyatsofamba slowly ndichitya kutsvedza pamatiles. Ndakananga mubathroom kuti ndive ndageza ndokupinda mukomana wamazai ndokusimudza musoro kundoona ndiri mhosva. Apa ndainge apo painge pasina kwokutiza kana chekuvharisa. Ndichibva ndada kutiza iye pidi kudhipasi ndokubva ndaita dizi ndikanzwa mukomana uyu achindisimudza. Ndokubva andirarisa pasofa ndokubva aenda kubathroom ndokutora 2 matowels ndokuvhara beche rangu nemasamu angu ndokubva angogara akanditarisa ainge atomira kuverenga mari. Ndakaita kunge ndairota ndokubva ndavhunduka ndichirasira matowel aya ndokubva aita musvo zvakare mukomana wamazai. Akangotarisa ndokunonga towel ndokundivhara futi ndichibva ndambogara ndakangobata musoro couldn't say anything. Mukomana akabvunza kuti maramu are you okay? Ndikati I will be fine. Ndichibva ndati sorry achibva asekerera zvikanzi inini ndini ndinototi sorry nekuti madonha muchida kunditiza plus kuona bots vasina anything ish sorry madam. Ndakaona mukomana akuita smile ndikabva ndaziva hangu kuti ainge anakirwa neni even though I still don't know kuti ndakasvika sei pasofa kana kuti haana here kutora mapictures angu nefoni yake ndisina kupfeka. These were questions I tenderira mumusoro mangu as I tried hard kuvika kuti ndaishaya pekupinda nekunyara. Mukomana uyu wamazai ainge atanga kuita semunhu ari busy kuverenga mari yake. Ndichibva ndamuti tarisa side ndisimuke achibva aseka zvikanzi madam ndini ndakutakurai kuuya pasofa ndaona zvese but kana muchingoda kuti nditarise kusaidi I can do that. Ndichibva ndangosimuka ndokusiya chavo pasaidi ndikaona akutarisa pasi ndikamuti handiwaona handiwozviona kare saka there is no need yekufara kusewa kutarisa pasi. At this time ndainge ndakamira pamberi pake ndakabva ndamubvunza kuti asi muviri wangu wakashata here zvekuti hauchagoni kuramba wakanditarisa. Achibva ati no ndiri kutozama kuvika kuti ndisamise mbhoro yangu nekuti pandakutakurai mbhoro yangu yange yamira pesi apa
yatorara nawo handisi kuda kuti imire. That's why ndatarisa pasi. Ndakabva ndamuti nditarise pakasimudza musoro. Matinji angu ainge aita kuzvimba nezemo. Masasi eHarare semunhu aigara 3 to 6 months ndisina kusvirwa. Ndakaona this as opportunity yekuti ndisvirwe. Plus munhu anenge uyo aibva asvira like this, it's his only chance kusvira upos vake. Ndakamuti I know how school verenga anything. Ndokubva ndamubata ruoko rwake ndokubva ndamubatisa matinji. Ndikaona munhu ainge ari very active. Akabva andisimudza kumbo. Ndakamira kudaro ndokubva anditsikisa pasofa ndokutanga kundiyamwa matinji angu ainge akatozvimba nezema kunge achabuda mukaka. Chokwadi ndakanzwa kunakira. I was not in the mood yekuyamwa mboro yake. Ndokubva amira ndichibva ndarara pasofa. Ndasimudza rimwe gumbo ndokuita kuriyanika pamusoro pesofa. Iye ndokubva abvisa trousers rake. Gumbo 1 chete ndokubva atanga kundinyenga achiita kunyudza mboro yake. Nyoro slowly ndokubva ndamuti svirisa kanhu. Akatanga kukoyera zvine spidi. Ndikanyatsoziva kuti muupenyu hwangu no matter how much yandainge ndinayo mboro was missing. Ndichibva ndatanga kuchemerera nezwi riri pamusoro. Can you believe kuti ndainge ndisisanyatsoziva zita rake. Ndisvira zvekuti ndakabva ndamupa promotion yekuti gara kumba kwangu kukateji. Anopota achidriva kuenda kufarm every day. Anopota achiuya kuzondiita service kana ndichida. Ndinenge ndakuita full for him asi I'm worried kuti vanhu vanoti chii nekuti ndakutoda. Kana akada kundirora I'll say yes. Masvirira anondida ha man andinagana basa kutano anoti kudii. Ndakuziva zita rake nawo anonzi chawanda.